fafaidza ichimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri modiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura dzakawanda muri yeZimbabwe nyaenda mingini chitare kuchipinge iye ndiye kuti iko zvinosvika amwe mai vakadona parufu vachibva wafira parufu munhu akafa asati avigwa vana vachona nemunhu afira parufu iyawo achibva taura mashoko ekuti pane munhu ambotaura mashoko ekuti akauraya hama yangu asauye parufu saka ndiye munhu akonzera kufa kwamai vedu kwakuda kunorwisa mwana uyu nemubatsiri anga auya vana 3 vese vakadona vari muchipatara ish vadona vari muchipatara kudaro wacho akasvika kunobatsira kuchedza kuti ndiri kuda mombe pamunhu kuti angaida kutirwisa kana ndichida kubuda muchipatara iyo isi yandiri kuda kuuya nayo yandoda kuuya nayo mhuri yeZimbabwe inyaya yekwabhora nyaya yemwana ane makore mapfumbamwe 9 years akapa chirwere chepabonde mwana ane makore matanhatu 6 years hey 9 years akapa chirwere chepabonde mwanakomana ane makore 6 years uyu we9 years mwanasikana 6 years mwanakomana chii chakaitika inzwa mhuri yeZimbabwe nyevamiriri yakaita nyaya yakaitika ndiye kudai kuna amai vanoita tsika yekuenda patachline vanoenda kunotengesa muri wavo iri nzvimbo yekwabhora vachidaro mai ava vaiuya nevarume vachipinda mumba mavo vachishandisa rumu imwe chete nemwana wavo anoyo mwanasikana ane 9 years kuberekwa so nyaya iripo ndeyekuti mwana uyu aiona zvese zvaitika but mashoko asina kubuda ndeyekuti mwana uyu aibatwa nevarume vaiuya kuzotamba naamai vake panyaya yekukechana nevarume vavo hey mwana uyu akazotika kutamba nemwana Alex Joe mwanakomana ne6 years anogara munzvimbo ndokubva vatamba kutamba kwakaipa ndovaita nabonde 6 years 9 years asi 6 years ndiye musikana uyu ndiye aitamba nemwanakomana chikonzero anga neexperience yekuziva zvose chikonzero aichora kupi musikana ndiye anechi ane 9 years 9 years mukomana 6 years okay asi ane mumba mai uya zvikomba zvaamai ndiye 6 years vachibva tamba nekamwana keke kamukomana kane 6 years vabereki mwanakomana ne 6 years vakaona mwana uyu azvimba kwakavanzika iwe chii wakaita sei zvikanzi takatamba zvakaipa nanengi mwana uyu kwamai nengi madzimai ndokubva vaungana ndokubva vaenda kumba kwamai vemwanasikana ane 9 years vanotora iye mwanawo zvakare vanotarisa mwana uyoyo vari kuona mwanasikana 9 years uyoyo akatozvimbawo ish ari kutorwara iwe chii chakaitika zvikanzi inini vanhurume vese vaiuya vana dhedhi vangu vaiuya mumba mese vaizotambawo neni mushure mekutamba naamai vangu kana vatamba neni ndo zvaita kuti ndiite so wairegerei kutaura zvikanzi mama vangu vainditi hazvitaurwi unonyarara kureva kuti amai vakazviziva kuti mwana uyu akanganisika asi mwana uyu akazotaura kuti kunyanya dhedhi nhengi ndo vaitamba neni mwana akatotaurwa zita anotori nemwezi vana dhedhi vakawanda asi kunyanya dhedhi nhengi ndo vaitamba neni so nyaya yakaendeswa kumapurisa toda kutinzwa iko zvinozvi kuti payaenda kumapurisa yapapi vana ava vaendeswa here kuchipatara kuti vanorapwa vakaendeswa kuchipatara mukoma kedi vakaendeswa kuchipatara vakunzwa sei iko zvinozvi asinazoti ndichabata amai vabereki vevana ava kuti nyaya yapapi but zvinorodza mukoma kedi kuti vana amai vanogara vega vanoita basa iri vangaita sei pakugara nevana vavo ndakataura imwe nyaya yekuchitungisa last week ndataura nyaya yekuchitungisa mukoma KB ndine urombo amai vaya vemwanasikana uyoyo aita amai vavo vanomira patouchline handidi kuenda ikoko ndiri kugara kwambuya vakazondibata amai vaya zvikanzi kudini namai zvikanzi namai vaya aiwa mwana ari kundirevera nhema ndokumbira kuti nditaure ndokubva ndavati amai kana riri basa iroro uyu mwana wanyari kutaura kana riri basa iroro harina secret rinozivikanwa tikakuisai pamhepo tikavhurira mafoni hapana here anotaura kuti vanokuzivai makamira paishi handirazoona kwakaenda nako vakapinda muchibage
andazonokwa zvinorwadza baba zvinorwadza muri yeZimbabwe. varume vaiuya vachitamba naamai vakazopedzisira vakutamba mwana uyu ane 9 years kureva kuti mwana akataura amai vakaona kuti mwana ari kurwara asi mwana anotaura achiti kumadzimai mama vanoti azvitaurwi zvinonyararwa but mwana ari kurwara mwana akatokanganisika akutokanganisawo vamwe. aunza nyaya iyi ndiani vagari vemunzvimbo kusanganisira vabereki vana vakapinya but nyaya iri kumapurisa. Zimbabwe toita sei nenyaya iyi a minute to 11 lekezani katibve kuti atetekeri anititani kuburikidza kana nkhani mukaseko mukoma Abhisha Marezhwa pachakari kuri seko nasi kuchakari zvikanzi hutsinya hwakaitwa naamai avo hwakaipisisa varume vese vakakanganisa mwana uyo kusanganisira amai vacho 30 years mujeri. Ndinonzi Abhisha Marezhwa ndiri kunoko kuchakari chakabatwa chimuti kuti ndakachibata chimuti ndiyolanda gwaze kuchishawasha pakonaso KP moresa mai gwaze na Leon kuguruve kumanondo village 3 amai vekwabhora vane hutsinye ngavaendeswe kumapurisa. Zvakaoma chokwadi takachibata chimuti KB na Bozho zvakanakisisa. Ndinonzi hufasoni pangoma kurira kudombo shava kuri seko kudombo shava. Shoko rangu kuvabereki nderekuti kana mune upenyu hwenyu please zamai nepese kuti vana vasazvizive kana kuzviona. Nhasi uno mwana ava nedambudziko nokuda kwezvikomba zvaamai shuwa ndanzwira tsitsi mwana uyu. Shoko rinoti anobereka benzi achazonzwa shungu baba kana kuti amai vebenzi havana mufaro. Manje apa tava kuti akaberekwa nebenzi achazonzwa shungu. Itapfo kutimu washasha tinashe Gotora Brian Madziwanzira Shekman Matono Victor Katiyo Kelvin Joao London British Chingaipe Innocent Manyoso Denford Charire Gai Samuel Gwaya Desire Chigwedeza Elias Aromando Hita Nyakarenga Prominent Mandombo Amai no Sarura Mai Gonyora Ndima Chitiwa Nimba Chitiwa Trimo Lipa Ndripa Highlands. Okay, pariseko pa Highlands baba isabyo ndio nyaya kutaura na Trimo Lipa kuti kana mubereke une madhiri aunenge uchiita ita madhiri ako ikoko kwete kuti maziso evana uye kuti vana vazvizive nokuti tarisemone zvazvaita manje kwabhora. Baba pati munona yamabva kuita mai manje iyi yekurooro kwevana vadiki iya shoko ramabata nekudzidzisa vebereka kura zviri kuitika zvacho haizi nyaya yekuti vanodzidzisa vasi kudzidzisa. Dambudziko ipunishment inouya kumashure kwevanhu vanenge vatadza ndoyashoma. Tikati simudzai maoko izvezvi kuvanhu vari kugara nevana vadiki, vanhu vakarepa vana vadiki, mukabakepi vanhu vasi kusungwa, vanhu vari kusungwa but vanhu havasi kupika, vanhu havasi kupiwa mutoko unoenderana nemhosva yavari kuita. Izvezvi tikati izvezvi tiudzei vane vana vakarepwa, tiudzei vane vana vakaroorwa, vanhu vacho vari kuenda vachidzoka, havana kwavari kuenda. Saka vanotyi vanovhundukei kudhara chaiti munhu akanzi aenda kujere ari kupinda mukoti vanhu vaimerera vanhu vaitya. Nhasi uno mupurisa achisvika unototi kwanzidzwa haiwa tozotaura kujere kwachone vari kuenda vachidzoka. Anosiya audza vanhu kuti muri kundisungisa kana ndadzoka muchandiona. Unogoti kana ndadzoka uchandiona munhu akarepa mwana ane 7 years achifungidzwa 10 to 15 years ari kutosiya toudza vanhu kuti kana ndadzoka ende uri kuziva kuti uri kudzoka ende poshuwa achidzoka. Saka muri kuti chii chiri kuitika baba isabyo? Vanhu havasi kutya, havasi kutongwa nemhosva dzinoenderana nemhosva dzavo sokuziva kwatagara tichiita. Vanhu ngavatongwe, vanhu ngavasungwe, vanhu ngavaite zvinoita kuti vatye kuti mangwana ndikaita dambudziko iri kune mhosva inouya. Havasi kutya nemhaka yekuti vari kutoziva kuti panext door akatozviita akadzoka kwaini ndogarira ikoko for sure vachidzoka. Ndarwadziwa kanyemba na Bozho nevana ava zvinorwadza zvakaita amai avo. Ndinonzi mai progi ndiri kuno kwa Bulawayo. Kusungwa vanhu vari kusungwa but kwavari kuzoenda vari kudzoka. Amene kuti soro riri kufira papi. Tikati izvezvi taurai kuti ane mwana akarepwa, ane mwana akamitiswa, ane mwana akaroorwa, ari pasi pe-under age vangani inofriza mushina unofriza. Saka mutemo ucho ndopi? Asi mutemo uriko.
vanhu vari kusungwa, vanhu vari kusungwa, vanhu vari kuenda kukoti, vanhu vari kuenda kukoti, vanhu vari kupiwa mutombo, vanhu vari kupiwa mutombo, vanhu vachidzoka. okay. Zimbabwe ndizvo here zvokuti vanhu havachatya nokuda kwekuti kana vakapara mhosva vanoziva kakuti vari kudzoka kumucommunity. Touchline dai yabhanwa zvamuchose. Ndinonzi Baba Tapiwa ndiri kuStone Ridge kudhemu. Vanogona kuti ndeimwe nzira inovapa mari, but hauzivi here zvekuita nayo. Ingobvisa mwana pamba, ingoita no 2 rooms dzako, kwakungoichira kwawaenda wodzoka nemari chete uchipa mwana. Good morning Kanyemba naBhosvo. Amai avo zvavari kuita ndiko kujata-jata kwatinotaura vanoda shamu ine munyu. Ndinonzi Naisoni Manjoro ndiri paInyanga apo 4 rikiti 4. Kwanzi naTapiwa tapisingoendere pamwe chete namai Lenso paDesert. Amai nadhedhi vari kutaurwa mukati, vamwe vacho vachazotaurwa namai ndovanoziva nadhedhi wavo, but vanovaziva vanganiko wewe haisi nyaya yerudo ke, inyaya yekuti munhu aende mari. Inzwai munzwe, amai avo havana mwoyo wekubereka wekwabhora. Ndinonzi nokutenda ndiri padombo shava. Baba Isabel hanzi havana mwoyo wekubereka. Chokwadi mukoma KB. Aiwa hakuna mwoyo wakadaro. Bhosvo KB ndadaidza mazito enyu kangani amai avo mukati. Ndinonzi Zillion Sparta Solar Solutions pakuwadzana 4. Bhosvo KB ndadaidza mazito enyu kangani amai avo mukati. Ndinonzi Zillion Sparta Solar Solutions pakuwadzana 4 chakabatwa chimuti kuti dzvi.